Saka takaenda kuinspection. Pataenda painspection tikati tasvika tikaona nzvimbo yavangarukanira. Nzvimbo yavangarukanira kumusoro kwenzvimbo yacho kune musha wemwana wababa Maunga. Kuzasi kwanga kusukanirwa asi kunogara kururimwa naMatiza. Saka between Matiza nemusha wemwana waMaunga ndo papaine dispute. Saka taona dispute takatenderera tikabvunza patakabvunza wega saMatiza akati tatakambotaurirana naSamaunga kuti no madi kuti tigurirane lendi nepakati tisanetsane positive vanhu hama nehama. Ndobva tabvunza tikati pamakati muda kugurirana muda kubva papi kuenda kusvika papi. Obva atotifambisa kubva paarea of dispute yatatapika tobva tadzika tobva tasvika paimwe area zvikanzi takati tinofanira kuguma apa. Saka kubva ipapapo ndopatatazomira. Kubva ipapo kusvika kwaanga ari kuklema kwaunga uri tauri kuda saMatiza ndofungaidza about 40 meters. Tobva tadiscover futi kuti kuyadhi kwavo kuseri kweyadhi yavo wakatotaura kuti kudhara kwaiitwa makondo ariji andabva hanzi munoguma kurima pando panogumira yadhi yenyu. Saka kubva ipapo pane lendi iri kuzasi kwemunda waSaMatiza. Saka isisi takabva tati no, isisi hatichadi kuti mataura kuti mune ukama apa pane 40 meters chete. Zvinoita here kuti mimi saMatiza mutore lendi iri equivalent neiri apa yosara naSamaunga, imimi motora kuzasi uko because hakuna munhu. Saka ivo vakabva vangoti ano inini ndakushifta pataitirumidzana ndidzike kupi ndidzika uku. Saka ndiwo masovhera atakabva taita nyaya yavo. Saka handizi kuti kana pachine ane chekuta tobva tatoita patogadzirwa boundary rekuti pane wakati pane nzira. Saka paiswa passage yakangoita kuti avo vanotanga fenzi yavo uku vataisa piki papanzi avo vanotanga fenzi yavo uku. Ndo maitiro ndichida kuti muhamatisati maenda muhamanyorerana tichida for our record kuti izoti mawirirana izvo andipapena agreement ande next minute bado ndikukumbira a minute. Yes, pamusoro musukuru mukwamo ndini ndiri kutaura mundisunungurewo tiri wacho Sylvester Matiza ndatishumba pamusoro ndamundiregerero ndiri mwana mudiki pamusoro eshumba ndini tiri wacho Sylvester Matiza ndakamirira mhuri yekwaMatiza kutaura kwandakaita nemhuri yenyu yakasvika vanashumba nanashumba vandivanashumba ndiri Matiza ndiri Humba. Kutaura kwandakaita ndakataura ndakasunungura kubva pekutanga kusvika nekupesira. Pamusoro pazvo pandiri kuti Shumba asunungukawo pandiri ndine gadheni raachangoti sekuru pamugani yatakapiwa iri kuwirirana chaizvo chaizvo kwete zvekumbodai baizvo. Abva andipawo portion yegadheni raakasokumbira kuna baba vangu obva asiya rake akasogadzira raatosenza naro rine mvura. Iyo obva andipawo portion kubva patakaisirwa measurement ndivana sekuru Shumba. Iye obva asvika obva andimezhera yodzoka ndoziva kuti I'm finished ndapedza kutaura. Is a logical fallacy. Yes. logical fallacy. Handina chikweretu chekuti kana ndinepo ndakambosainirana naye negarden handine garden ndakambokumbira kuvabereki vangu. No, it's okay. Yes. But area getting dispute. Thank you. Thank you.